Pakapinda nhau ichangamire yakamira yakadai. Mukomana uyu akanga asungwa nenhau yekuti akatuka naamai eh, zvitutsi. Eh, ndobva ambogariswa panapa. Nyaya ndobva azoenda akuti aiwa amai ava ndakavatuka chokwadi asi kuti ndakavananga uroyi. Ndoku Ndizvo. Ndinobvuma changamire. Inini zvandinobvuma ndezvekuti gogo ava vakasvika pamba pangu. Vakasvika pamba pangu ndikati zvivindi zvekusvika pamba pangu ndezvei. Saka zvichireva kuti gogo imi muri muroyi. Asi Ndizvo vanga amai vazoklema nyaya. Hazvisizvo, hazvisizvo. Ini ndikataura inini ka ndinoita kunga ndawedzera kana kuti ndatapudza. Ini uyuyu mwana kana ndakamutarisa mwana wangu ini ndiri mukorokore kajamatimba aneziya chiratidzo chenyika ino handitaure zvakapusa kumwana hazviitiwe hazviitiwe mama mwana uyu ndakasvika ndichibva kumunda ndaibva kumunda ndabva kumunda ndandiri mungoro ndikaona mukadzi wemukomana uyu achinetsana achitaura nemuzukuru wangu mukomana achitaura kuti ndiri kunzi ndakachovha pegi iyi ndakachovha pegi ndakachovhera kwani kwake uyu zvadaro ndobva tati ah wakachovha pegi zvikanzi e ndobva ndati handei komana kadiki kafomu one ndikati handei ndobva ndaenda naye ndobva ndasvika pakona yemabhaundi ndobva ndati ndiburutse pano ndoda kuenda kune vakanga varipo paipegewa ini ndakanga ndisipo ndoda kuenda ndinonzwa kuti ichokwadi ndikasvika paya mai siviko ndauya ndiri kuda kuti tiende tinoonesana pegi yakaisiwa nasabhuku pamwe wangu mwana semudiki womukomana izera rake iyoyo ane musikanzwa anogona kuchovha pegi kuita kwake kukure kweuyu mudiyake kuite kudiki aiwa zvakanaka uyo akati ahoraiti mirai tiende ndobva akiya mudzimba dzake ndobva tatanga kufamba tatanga kufamba uyuyu mudiyangu ndobva ati edward ndeipi zvikanzi bhuu zvikanzi madhiri edu aye kanjani zvikanzi mune mari here achibvunza amai zvikanzi mune mari here zvikanzi ava amai handina kusenza kuti vakadaira kuti kudii saka takungoti regai titenderere ndobva auya futi mumwe futi anofamba naamai ava mumwe murume mukuwasho pano akaroora amai vangu vadiki vari kupurasi akauya tikaita vanhu three takutendera ndakupera gotsi uyu ndopa akandituka nechitutsi handimupomere mwana wangu anitova mwana ari wangu handimupomere asi kuti matukaniro akandiita ndiye akandirwadzisa mambo ndakarwadziwa upenyu wangu kubva ndarorewa handisati ndatukiwa kana nemwana wangu kana nemurume wandikagarira handisati atuka chitutsi idzo ndobva ati ah, zvakati zvenyu ndikati imi vanhu tu imi mukwasho pano nouyu mukadzi akagara pautendesa ndikati muri kuzvinzwawo here ari pano ndazvinzwa ari pano ndazvinzwa ndakarwadziwa nekutukwa ndiwa kwandikaitwa nemwana akandituka mambo kutuka chitutsi kana amai vakabereka ini vakasvika kupinda mudhaka baba vangu vakapinda mudhaka handisati ndatukiwa nematukiro akandiita mukomana ndadaro ndobva ndaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku ndinoda kuenda kupi ndinoda kuenda kumapurisa mwana wandituka zvandirwadza apo kana kujama yangu handina kana kugeza handina nemadhaka angu ekubva kumunda sabhuku kakati no mutemo haudaro amai nyaya yamataura dadii tainzwa tichamudaidza mwana uyu mangwana pano tiite sei timutonge tinzwe kuti chii chakamupa kutukana shiwo mangwana acho svondo yasvika zvikanzi munouya nehuku dzenyu tu ende svondo yasvika nohuku dzangu handakubata tuana twehuku ndakaziva kuti mutemo ndinoziva ndaberekewa muno ndinoziva mutemo ndakatakura huku dzangu jehombo nesheshe ndikaenda naro kuna sabhuku ndikasvika shuwa ndikatura huku dzangu ndikati ndauya tikagara tagara kudaro yakuti nyaya yechitaura mwana uyo akati pamusoro nyaya yangu iyi haitongwe pano iri kutongwa kupi iri kunotongwa kumapurisa namamwe ari kumapurisa ini ndanga ndiine kodzero yekuenda kumapurisa ndamisiwa nasabhuku kuti hamungatanga kudarikira muchidarika pano tisati tataura nyaya uyu mbiyangu anga anzvenga semunhu anga aine motibag anoita sei akakwanisa kufamba ini ndiri muhwere ndine zviwarira ndakanzwa kurwadziwa handina kutora kuzvitsvaga ndikati aiwa zvakanaka yakutongwa nyaya ndobva ndati masabhuku uyuyu mwana uyu pamwe mwanangu pamwe wakatuka nekudhakwa kana kuti kutuka nekusaziya ndikumbire ruregerero ndinokunzwisisa pakati pedare akaramba unikumbira ruregerero vanhu vese vakanga vari padare ipapo kana masabhuku ese vanga varipo vakazvinzwa kuti akaramba undikumbira ruregerero ndatomudziriwo tsitsi pamusoro pekuti mwana wangu iwewe chitiudza chawaitukira amai Eh, inini mai vari kutaura kuti ndakavatuka chitutsi vakuroad vasingataure mashoko ekuti inini ndakaudza kuti mai muri kutemba muri kutemba uroyi ndozvandikaudza ndingazodedzere kuti Chakati chenyu here indambovaudza feya vari pamberi pangu. Kana ukavatuka eh. Nhau yose ine mavambo ka eh. Ava kuti wakataura nhau dzekuti mumugano tikaenda tida kuti vamwe vana vake iwewo poka eh, tikavatarisa saizi yavo tikaona kuti havapengi ende amai vedu tikati tovaona nezera ravo hatingangoti vakukugadzira musi kana iwewe pauri ipapa unonzi unopenga asi munofanira kutaura nhau yenyu chaiyo chaiyo yekupa kuti muitirane izvozvo titongei nhau yacho pamusoro yemambo eh. Nhau inoita kuti nyaya idai gogo ava ini havasi ndo vandogara ndaona pamukana ini pamukana pasina ndabvira ndasvika nagogo ava tine nyaya kumashure tikatotarisa nyange tikaenda kumararaini kwatinorarama nagogo ava tine kunetsana hondo yachina haiperi ndofunga kubva 2015 kana mapepa achina ekoti ndinawo vana vavo vakamhondipa futi vakasvika pandikwadza roko zvakabva ipapo nyaya dzavo nagogo ava hadziperi gogo ava kakawanda ndichitomboti vakauya pandiri gogo muri kutembe mutemba uroyi but vanga vasingaite se vasingadaro but gogo ava nyaya dzavo dzakawandisa dziri pandiri pavari vanongotsvagira nyaya hanzi ndaurwa nemudhudhudhu apa mudhudhudhu wachena ndikati ko madii manomhangara gogo mudhudhudhu wachena ndakurovai sei nyaya idzodzo inyaya dzese dzinongoitika munharaunda pane pasarira pawabvunzwa nachangamira pasina kupindura kukoma eh. Zvanzi chawakavatukira chii chiti kutenda kutuka uri kutenda zvokuzvinzwa izvi mm. wakavatukirei chete ipapa ndiwe panasiri kunyatsonzwisa isho eh, nyaya yandakavatukira gogo zvivindi zvakavapa kuuya pamba pangu kuzondishauda pamba pangu pasi pemumango kuya pamba pangu ivo gogo vava vachiuya pamba pangu ndozvikandipa zvivindi zvekuvaudza kuti gogo munotembe munotemba uroyi sei muchivenga pamba pemunda mambo nyangwe imimi ndakakusvikirai pamba penyu apa imimi ndakakusvikirai pamba penyu ndangopinda pamusha penyu imimi ndosvika nyangwe ini ndinotiraiwa nepandinogona napo ndosvikasvika pandisvike pakuburitsa mashoko but mashoko angu ini ndakagumira pauroyi ava vari kutaura kumberi handivazivi Hani ndizvo baba. Eh, iwe ukaona vachiroya. Agogo ayo ndinoti vanoroya sei hazviitwe nemunhu. Hanzi taura kuti wakaona sei kuti vanoroya. Ah, gogo. Eh, amai. Ndiri mwana wenyu. Asi ndikutongai. Mazvinzwa ekuti zvanzi tiri kutukanzana taitsvaga chete kuti nhau yedu yehuroyi ibude pachena. Nekuti mandishungurudza ndozvaari kutaura shona yake. Pamusoro mambo. Ndingataure ndichinga ndiri kudzokera kumashure ndisingadzokere kumashure ipapo mondiregererawo nditaure zviri kumwoyo kwangu ndofunga kumashure uku kumashure shure vana vakurira tiri tese papurazi kumashure shure vanhu vevhireji nenyaya yekurima vakandigira tsika mutanda Tsika mutanda uyu ndokuuya mubhaundi. Bhaundi iri harina mafa, harina kuvharwa kuseri, harina kuvharwa kudhoo. Ameno chaakaisa chinyanga chembudzi chaakaisa pasi pechidhina. Aisa chinyanga ichi pasi pechidhina. Ah, handina kuzviziva, ndakarara. Kwachena kunze. Kare. Mire munzwe kwairi kuenda mambo. Mire munzwe kwairi kuenda. Tagara kudaro kudhara. Tagara kudaro. Vanhu vese ukasangana nemunhu chete. Eh muroyi. Ukasangana nemunhu eh muroyi. Oh, nai kundaroyaniko? Vana mese mabereko hamuri muno. Hamuna mwana akafa kana hwani. Ndobva regai ndipedze mbichana. Taenda kwamambo. Takaenda kwamambo natsika mutanda. Taenda kwamambo. Takasvika tikagariswa kudai natsika mutanda. Ndikataura sekutaura kwandikuita kudaro. Anditi ndiri muroi bvisai mombe bvisai wardrobe tengesai mubhedha mundipe mari yangu. Ndikati iwa mari iye hatina kufuridza dombo kuti tatenga mombe. Hatina. Uyu mawisire uyu akamira apo. Kana ndichinyepa achanditi achandi gogo apa manyepa. Mambo vakanditi muri kuenda kumukuru kuzinata munovhenekewa. Vanhu vakati mota hapana. Ndikati mota yangu ndinayo. Ngatikwire tiende. Mundichenesewo vanhu. Musarambe muchindiita muroyi ndisingaroyi. Munendirwadzisa nyama yangu. Tikatakuhwa tikaenda. Tikaenda kuRazidheni tikashewa kuRazidheni asi ngoti ndiri kuya mai mai ndiri kuchinhoi ndiri kuya mai mai ndiri kuchinhoi. Tikabvunza kuti kumwe kwatingaende baba vakabvunza kuti kumwe kwatingaende ndekupi zvikanzi muri kuenda kumukuru wezinata wekuchinhoi. Muchaenda nomupurisa wangu wamambo. Hatisi kuziva kwatiri kuenda mambo. Takanga tiri hwai dzakaputiriwa. Hatisi kuziva kwatiri kuenda. Hatina kuramba. Muri kuenda musi wei Friday. Tiri kuenda Friday. Aiwa zvakanaka ndokudzokera kumba kwedu ndokugara. Friday yasvika ndisi takatanga kusvika pa G1. Tasvika pa G1 tamira. Tiri kumirira mupurisa wamambo kuti tiende ndiye waiziva kwataienda. Kwainzi mukuru wezinata. Takaenda naMausireu, takaenda tikasvika tikaona baba ivavo vachigeza. Vakataura kuti nyaya vainga pano ndeyeuroyi baba ivavo. Mumba imomo mambo maichisa. Ndakataura kuti Mwari, chokwadi Mwari wandinonamata masikati machena umomo kana ndiri muroyi ndiri kuda kuratidza vanhu vese vandunganira. Ndakaunganirwa mambo munongonzva, ndakaunganirwa nevanhu kuti vaone kuroya kwandaiita. Sekuru iva vakati dhishiri, ndikaisa mushonga, ndikatora mwana ndikamuti ndikaruoko umu. Munomuona anedi aneroya. Ndikatora nyanga iyi tsvimbo yangu ndikamutora ndikapa moyo. Aneroya mese vanhu muri muno muchiteerera munhu zvekuroya kunenge uchiita mwana. Asi ndinoda kuti mwana muri kumushungurudza. Mwana aneshanda nemaoko ake, ashanda nemushonga aneshanda nemaoko ake. Iwe mupurisa wamambo iwe, nyora tsamba unopa mambo achenesa amai ava. Nyora tsamba unopa sabhuku majari ava, sabhuku majari vachenesa amai ava. Amai ava naona vari kushata nemaoko avo, havana kana mushonga, havana kana chavainacho, ndivaterarasi vachitorotetsewa nabiya kuroiwa muvhireji nevamwe. Handina chimwe mambo chandingawedzere kana kutambudza. Kana muchiti ndiri kunyepa ndibvunzire mawisiri akandimirira azopupura pamberi pekutambudza. Eh, amai tisati tadzoka kubvunzana mirai zve nyaya yenyu maona here mose mose ana baba maona pane nhau yekuchupanana eh, nhau yekuchupana vanhu ava eh, vanhu vakunongedza amai vangu kuti muroyi saka uyu nokumwa take tumbwa kana chii akabva azozvibudira pachena kuti inini aiwa ndiri soja regai ndivadudzira amai ava kana vanzwa kudziva ngakuti amai ava pavakaziripota aifanira kungouya panapa aziripota vazita kuti ndanongedzwa nhau yeuroyi Hani mukubatsirisa? Ndo nyaya chaiyo chaiyo. Saka ndazibvunza kuti iwe chaimbopa kuti vatuke. Ina vanhu havasi kugutsikana amai nekushanda kwamuri kuita. Uroyi vasi kukunongedzai namanje. Saka mimi kuti muwirirane nevanhu ava. Kudaidza ivo vacho vana masabo kumajari anani. Eh musaende kuno kuchinhoi kwamunegara handimupanduza endai kwamusingagari mose muite vanyowani chokwadi chongobuda chedzoka imi makauya mukanza imi hamusi muroyi uyu ndimuchaje mombe mbiri dzokukubhadharei kuitira kuti vamwe vose vanozoteera kumashure vazive kuti kunongedza munhu imhosva handi manzwa mai wazinzwa eh, mombe mbiri vakazabuda vasiri varoya amai mukanasvikawo mukabatiwa ndozvamukuita musabhadhara mombe mbiri handi mabanzizo ehe sainai kupepa renyu ko ndiri kukumbira kubvunza mambo pandiri kuda kunzwisisa ndepekuti tafamba mari yandiri kufambisa inini kuzeti ndifambe ndinosvika kwaari kufungidzira iye inenge achibva kunani munodzorewa izvozvi kana inini panapa samambo ndisina kwandiri kuenda makasununguka kuti makauya panapa tototi aiwa driver mhanya navo nokuti mambo indura kuti akandutsa nyaya yenyi ine hondo iyi nokuti mukazvitarisa imi mama imogona kutomwa mushonga kuti vana vari kundishungurudza handimupanzisa saka ndifanira kukusunungurai inini kana ndiripo saizvozvi mota ndinogona kuti ah, kana kuka pane vamwe vandotomhanya navo iye inwe mene ndosvika ndovasiya mozodzoka Inini manje mambo chikumbiro changu kana ndakadai zvandikaita kudai Mwari wekudenga zvindakadai zvandikaita kudai Mwari wemasimu wandine namata atipindirane nhombi yangu atipindirane munoziva ndakuurura zvandasingafanira kundiurura akandirova nemotibhegi murume ndichitobva kurufu ndakatakura bhegi rangu pamusoro nanhasi handina kukwanisa kumusungisa handina chandikaita kwaari ndikatengerwa nababa wake mapiritsi edhora ndikapota ndichimwa mapiritsi kusvikira vanhu vekumba kwangu vachinditengera mapiritsi ndichimwa ndakamumisa kuti mirai he mandikuvadza nemotibhegi mukomana haana kubira akazomira papa musoro amira papa musoro mubi yake wanga akatakura ndaakazouya kwandiri akuti mama makuvara ndikati ndakuvara tatsemuna apa paita black parwoko apa mandii mandikuvadza ko ndakutuka here kana kuti ndataura nemi ndiri kuzvibvira kurufu kwandarara ndakuita isei Maonero amai ndopandataura paye kuti vana vakagara ipo panapa takafudza munhu chero imimi makatamba bhora kuchikoro vana ava vamanje ava vanouyana kuti tida kuona anetanga ndiani asingatye kana mapurisa chaiyo chaiyo motoona vamwe mapurisa vamwe akatoremara. Asi mbavha iyi yashupa chaizvo iyi. Ndinoda unaibata. Unabata munhu ane chi? Ane banga. Usina dai unobva abaiwa. But paunabaiwa uyu. Uyu akutobva zobata ini manje. Munhu uya otedza abatiwa. But uyu mbuzi atoitwa injani. Ane mapandizo. Now yevana vose vanhu vacho vose vemuvillage vakakutarisa yamai maonero angu andaita nemakurukota angu osarumo. Vanyazoona kuti amai hamuna rugare. Handina rugare mambo. Pachokwadi rugare handina. Saka toda kuti rugare rwenyu huvepo namambo. Kugarika kwenyu mambo vagarika. Nokuti ndimi vana mbuya vatiri kuda vana chipanga mazano vedu. Ndazva musi kukonya apo. Kukonya chaizvo chaizvo kuratidza kuti ndimi chaivo kumakonya. Ndimi unofanira kundidzigira. Ndimi machembere group angu. Handitoda kuramba ndine mupadhuze. Handidi kuti mushungurudzwe zvakadai. Wazvinzwa shamwari? Eh, iyi nhau iyi ka ukaona ikabuda vasina wabata. Itoga wakaziva kuti pane muna namakamera zvaenda. Taura zvechokwadi. Edward ndikutaura zita rako munhu mukati mamambo. Chokwadi chokwadi matere kajamatimba Mwari wokudenga. Ndikabuda ndakadaro Mwari wangu, Mwari wangu unondibereka mwanangu ukandiburutsa. Unondibereka ukandiburutsa ini matere. Ndiri kutaura chokwadi. Ndazvinzwa mamoyo. Eh, ndini bhuti yenyu ndiri pano. Ndaona kuti zvakaoma manyadzi chaizvo. Ndobaba nenhau yanga ichitenderera. Sachemezve. Mune mwana wenyu mwari pano. Baba vacho ndavawe. Aiwa tandatopedza. Eh, tandatopedza nhau yenyu iyi haikwanise kuti isununguwe musina kufamba. Ndinenge ndatoita hondo yakaipa. Mazinzo epapo. Eh, tati aiwa ava vanhu ava ndikuda kuti vafambe eh, nokuti haya uri mukwasha wangu ndaona hanzvadzi yangu vakazinyadzisa eh, saka eh, takuti muisane musaudza nasekretary nemapurisa ayo kuti panofambiwa rini apa hatisi kukupai mawisiri takukupai mumwe yamaijowa ndimune vanhu venyu musafamba neyavo Nyaya yemorubheki mambo shuwa mai ava akavadhuma aiwa haana kuramba avadhuma pana witness anga akatakurwa nemukomana iye se baba wake munhu watinowirirana naye atina daka naye ndakangoti vaida kuenda kumapurisa tikati amai onai baba vemunhu tigere navo zvakadii Uone hama baba madhumiro akaita anga asingatodi kuti vamuke ndikuda kukuudza nhau ndeyekuti vanhu ava vose vakutoti ava vatishungurudza saka tinoda kutoona anetanga ndapa mufananidzo iye manje pakurega hatina kumurova hatina kumuendera kumapurisa pakuona izvozvo akaona fanika takadii takapusa handi maziona shungu dzedu dzaiva shungu dzababa wake munin'ina wake iwe akamborova mwana wangu achitengesa hembe baba adaidzwa nababa wake futi uya kugara vanoda kuona bhegi rako rehembe iri mwana wako gara pasi munin'ina wake akabuda mba nesvipo baba vakati ah, chirudziko chauri kuita naye munhu ari kutengesa hembe dzake akutuka here tikamutakura tikaenda naye kupolisi kuchemagamba ndakazonzwa tsitsi kuti munin'ina wacho asungwe pamusaka pani pababa wacho saka mambo tsitsi dzinotsitsirira ndatenda hangu mambo Naiti vamwe vauya nevanhu venyu weekend yonera kuti zvitokasika kupera.